yakatanga inogara iri hondo pano hapana kana peace kana vana vangu havana peace boy vaitswa nezvidhini vakatarisa kushungurudza ndinogara of which vana vakava unogona kuisira mwana poison asi waisira poison asiri anodya wangu ndiye anozodya saka zvinhu zviri kutidya mwoyo. Bhaibheri rakataura kuti ida muvakidzani wako. Vamwe vakabvunza kuti muvakidzani wangu ndeupi? Vanhu vatinogarisana navo, vanhu vatinosangana navo, vanhu vari muupenyu hwedu. Asi kana muvakidzani, vavakidzani vasisagarisane, upenyu hunenge hwovava. Ndo zvaitika kuno kuEpworth. Vavakidzani havasi kugarisana zvakanaka nekuda kweumwe ari kuramba achipinda muyadhi memumwe, vana havasi kugarisana zvakanaka, mashoko anotaurwa kusvika even pakuti mumba makakandwa moto, mumba mukatobvira. Ngatinzwei mama vepamba pano vachitaura kushungurudzika kwavari kuita nekuda kwemagariro avakaita. Panapa ndikushungurudza ndavenga ndakasvika panapa 2022 naFebruary. Kubva ipapo ndikungoshungurudza ndipamuna ndakagara zvakanaka 2022 yese, asi pakazouya maneighbors aya pandakagara pano ndakatanga ndingori ndega, pakazouya ava vangori maproblems after maproblems. Hondo vana vangu chaivo havana peace, vanotukwa everyday. Mwana wavo vanodzidza nemwana wangu vanenge vachingomutreitena kuchikoro zvokuti ndakauya nevana vangu vachigona kuchikoro izvozvo umwe vachakutodonha nekustresseka. Kana muchiti mwana ari kutukwa, kutukana kwevana kungabva kwatonzi mwana astresseka, ari kumbozotukwa chirudzii, atukwa sei? Ane allergy, pane muhombe wacho anonzi matipasho, ane allergy yemaziso, saka anenge achinzi maziso ako mahombe akafanana neurere kumusha kwedu rinonzi mishi, saka vanotomuti mishi. Vana vari kutukana kudaro kuti zvine vanhu vamwe nevanhu vakuru vacho vanototi nditi mamishi, unoti kuti mamishi chete uchinda usingade. Muvakidzani wenyu anokushedza achiti maimishi nenyaya yekuti ari kufananidza mwana wenyu nevanhu vekumusha kwavo. Izvozvo sevavakidzani makamboedza here kugara pasi kuti munzwisisane? Nekuti tinoziva kuti zvinonzi muvakidzani ndo hama yako yekutanga yepedyo. Ukaona chaunowana even ukaridza mhere hausi kudedza kana mai vako vari kure, uri kudedza muvakidzani. Ndaitowirirana navo kubva vachivaka imba dzavo, kubva foundation ndindaichengeta zvinhu zvavo ndichigara mu1 room, ndichichengeta kubva kumafoshoro avo mapadza simenti. Bhara rangu ndo rakavaka imba yavo kusvika yasimuka kudaro. Vazouya pamwe vakainfluenza zvezveruvengo rwebluetooth kuti kana sezvo wakavengana nauyu saka takutokuvenga bva wabata. Ndo pakatangira dambudziko pavakatanga kugara vachitaura nevanhu. Handizivi kuti chavakazondivengera chii, asi taiwirirana kubva pakutanga. Ndatovabata sehama dzangu tichitovatora sekuru mbuya tichitowirirana. Besides zvekuti mwana ari kutukwa, mwana ari kupiwa zita risiri rake, zvii zvimwe zviri kuitika? Pane imbwa dzavo dzavainadzo idzi dzinotambira pese pese pamugodha, tobvisa tsvina yembwa everyday, pese pari muriwo tsvina yembwa everyday. Yaisa fenzi, wakasvika fenzi iripo vanonzi bvisa, imbwa dzangu dzofanira kusununguka kumhanya kurodho kumadiyo, kuvharidzira imbwa dzangu kuti dzimhanye neutsinye steregi neutsinye. Saka unovharidzira imbwa dzangu dziye dzofanira kumhanya madiri, haugoni kugarisana nevamwe aisire fenza, tofanira kungogara takangoita one family. Imbwa dzangu dziwane kwekusununguka nekuti pavo padiki. Dzichinge dzaitira tsvina kudaro imbwa idzodzo, ivo havabvise imi ndimi? Ndakamboedza kutanga kuvaudza kuti ndibvisewo tsvina, vakada vaita iwe ndoida kuti jairo utondituka, saka ndinongobvisa tsvina yembwa yacho ndichirasa everyday. Nekuti pandinotengesa ndoisa musika paveranda, saka vanhu kuti vapfuure vachisika tsvina dzembwa zhinji ndotongomuka ndichitora foshoro ndichibvisa. Saka kubva ipapo imbwa dzavo dzichidaro, mwamusi imbwa noda vanhu vakuti vanenge vanoita zvemagurupu, ndongoswera pano pamusika pangu handina shamwari. Saka vamene vakavaudza kuti imbwa yavo yazvarira kuseri kunda nditori nhumbu yemwana wangu ine 8 months, kamwana kari kumusana. Ipo vakati iwewe imbwa yangu yazvarira kuseri kwebathroom yako, vauraya zvanda zvangu, ndoda kutokuendera kun'anga wakanokora ivhu vakadini. Mangwana chaiyo pane nditori nemavideos azvo achidaro, tokuno kusendera emavideos. Mangwana chaiyo pane 6 feet vanhu 2 vanenge vafa. Hanzi kuzvara, hanzi kuita mwana mumba kutori chipi than imbwa dzangu ndodzitenga 300 400 zvese zviripo pavidhio. Tokubva ndanyarara, nhambowapindura murume wangu aingoti nyarara sezvo akaita zvitakura unoroyi, tobva ndanyarara.
Saka usiku wacho ndati pamwe zvapera. Usiku wacho ndopa ndakazoti tatorara mausiku kunenge kuma ndakatesa wachita zobuda panze kanga iri 3:12 midnight. Ndopakati ndango kutanga kukosora ndakavhara ndokutesa kuona mumba mese makaita yellow kete ndatobvira kumusoro. Ndopa ndakamhanya ndakangoita ndakamhanyira panze ngovhura door. Ndichivhura door nchijamba apa vachivharawo door rawo. Ndakatoona chovharawo door rawo ba. Ndopa murume wangu adzima moto. Ndaenda kupolisi. Ndaenda kupolisi kuya ndasvika chinonzi wamuona here munhu wakutondipomera kuti uda kuakiuza munhu wamuona ndikandatomuona chichibvarinzi tipe mari yekutenga fomu rekuti tikunyorere ndikati ndinana mari ndopa ndakazonziwa nemumwe munhu endai munoona chefu pandanoona umwe constable ndo akandibatsira akati fomu mahara paenda neni kucharge office kuya akati vhurirai munhu dhoketi amusikaona kuti mai akazvitakurawo makwati endai kumba hamuna hombo zvikanzi ndopa ndakazovhurwa dhoketi tavhurwa dhoketi paya ndopa ndanzienda kugomba unotariswa pandaenda kugomba ndagara ndinasi pandaenda kugomba pandaitirwa x-ray pandarapwa ndakatomboadmitwa ikoko ndikupa musi watwendeti ndazosununguka ndadzoka kuti ndichisimudzira nyaya iyi murume wangu akati zvino muvakidzani toita sei atingomusiye manje akova zvina kupera zvakatoita wese pamba pangu ndipo vanenge vada kutambira resekta vanouya kuzotambira apa hanzi ndepedu irodhi yedu toda kutopfura nemota yedu vavandikumbiri vanototi toda kutopfura nemota yedu tovafunga kuti mota yedu inobhururuka here vanotonditi ndiri muteedza njanji mungatedzere mudeedza njanji iri ndozvavanotiita vanotichungurudza imba yese zvamukuona tese mavhinga vanotema pamusoro pemba iwe nemasola imwe loja rangu raigaramo ndakasvika pakuenda sola yapera pwanyiwa ndikataura vanonyapwanya masola hunzi zvine basa rezvo zvine pamuro vanobva vabatana vese kundituka ndikaenda kupolisi nenyaya yemasola iyoyo tasvika kupolisi nyaya yanambovhurwa dhoketi wakangonzi ndakabva ndanzi newewo futi pawatukwa wapindurirei tipe mafind mese pandatobhadhara futi fine patadzoka saka kubva papo murume wangu anga kuti zvinotoswera here chingobhadhara mari mumapurisa iye nezuro wakafuma muganhu wakabhenda waisa fish line vakutanga kuisa zvemuganhu murume wangu akataka mapinda muyadhi wakabva murowa kumuswanya nezvidhina ndopa ndakamhanya kupolisi isina kana bhutsu ndine mapijama polisi kuenda ingonzi mota iri kuuya amirira iyo ichipinda ichibuda ndichitoona ndoti shefu mota yapinda akairikwanzi yanzi yafa ine kwairi kumhanyira kusvika kuma4 ndazoti regai ndichienda zvangu mwana ndasiya kamwana akachecheka ne5 months akanobvira kamwa ndatobuda ndichimhanya paitika hondo ndakabva ndangomhanya kupolisi ndisina kana bhutsu ndipo wakazoti une mari here mamwe mapurisa vanoita zvekutora vanhu vangu vanenge vasina vanenge vakapfeka hembe ine mari hatingakubatsire usina mari ndiye mari pamberi chichi uda kufambisa kuenda kuMathews topandake murume wangu pakazoya ne$3 yanga inayo ndabva ndane $3 mari chedu chebasa chekuti tikutore vanhu vako topa ndazoti momwe mangu ndasiya mujini ndakapfeka mune $3 imwe nzai ichiita ite 6 iyo chichide mutsvaga munhu anopaka 10 ndikati handina ndopa ndakatanga uchena topa wakazoti officer incharge vamene ndiwa mwe waingonzi chef vanenge vari pacharge office wakazonditi muenda iwonawo ndikati achirega nekuti munhu anenge ndigadhi anenge akutoenda basa ndopa takabva tazouya ndabhadharira kombi vanhu vese vandavapa futi $6 pamusoro wakati ndeyedu yekoti nekuti ashanda basa renyu tasvika panapa ndopa wakataurirana futi nevanhu vacho vandiri kuita wakutondifonera achindithreatena kuti iwe fana yako yeasona ina basa vhurira vanhu mota yawapindi mapurisa acho andakauya nawo kuti ndini vasunge munhu wacho saka mama muri kuti imimi hamusi kugarisana zvakanaka nevavakidzani venyu moenda kunopotera kumapurisa makona kunge hamusi kubatsirika zvakare kumapurisa mapurisa akakubhadharisa imimi kuti vauye kuzotora vanhu ndakatobhadhara mari vachitotaura kuti imari ndechebasa kana murume wangu ukatomubvunza izvo zvakatonzi unotofanira kutenga makodzi ndikati manje mwedzi usati wapera ndipei nhamba mukangoita mari toda mari yedu pandatovapa nhamba imimi muchienda pacharge office muchienda kukamba yemapurisa mukuru wemapurisa ari kuziva here kuti mapurisa ndo zvaari kutoti vanoda kupihwa mari kuti vaone kukubatsirai ndimbozivi handizivi ivo panyaya yekupisira kwandakaita pamwe wacho mota wakabva wazoenda muroom 12 ndopa ndashedzwa ndavachindipa pepa kudiwa muroom 12 ndasvika paya zvikanzi iwo ndiwe kuvhara rodhi kuvharira rodhi uda kuti mota yayo ibhururuke ndikati chef mira nditaure stendi yakamira sanzi vanhu vanopaka namukana wekuexplain hanzi kunzi vanovhara ukasati unovhurira
kusafurira vanhu vati kutokusunga ndikati ine handivhuri shefu nekuti pamba pangu nditi upenyu hwangu huri parumananzombe neipapo saka handivhuri saka vasvika ukasafura tikukusungisa vakuramba vari vachitongoenda ikoko nhasi manje vane vaya vandakashandisa kuzotora vanhu. Pamakaenda kunomhan'ara imimi nyaya yekuti muri kufunga kuti mamapisirwa mumba nemuvakidzani wenyu akaisa moto mumba muvakidzani wenyu akasungwa here akaenda kumapurisa? Nezuva ndakamusiya atoendeswa kumasales. Iko zvino izvo ari kupe muvakidzani wenyu ari kumasales izvozvo vachazoenda kukoti? Mupurisa anita nyaya yacho atondifonera ndakamira apa achiti kanzi uyai muzouya kusvike kuno nekuti ine handiwanikwe wanika. Muvakidzani watoti ane zvake uyu muvakidzani rume here kana kuti muvakidzani rume nemwana wacho wese wakasungwa asi mwana wacho akanzi ngabhadhare faindi yekuponda kwaakaita murume wangu nezvitiro vana kuvhura dhoketi. Asi kekutanga inogara iri hondo pano hapana kana pisi kana vana vangu havana pisi everyday vakutoshungurudza nezuro baba vaitswanyu nezvidhina vakatarisa kana uyo ari mati atorwa kuchikoro kati ndonodzidza chii ndikungoona vision yekurohwa kwababa. Chii chamuri kuda kutaura? Tikuona kuti muri kuti imi muri kuenda kune mapurisa asi hamusi kuona muri kubatsirika. Iye zvino izvi chirongwa chino chinoonekwa nevanhu vazhinji kunyange vanoita zvemutemo vakuru vemapurisa vanoona zvamungade kutaura chichemo chenyu chiri pakuti zvifambiswe sei? Ndikumbira kuti vandibatsirewo ndione kugara zvakanaka nevana vangu vandisungirewo vanhu vari kundishungurudza ndinogara mapurisa acho anenge achida mari nendisina. Pavanhu vanopa vanhu masitenzi akati kwamakatenga masitenzi imimi vakambouya here kuti ivo varipo imi muripo muchionesana kuti stendi yenyu yakagumira apa kuti vasarambe vachipinda nemustendi menyu? Ndakavabvunza kana ndinawo ini vanobva vati ndakati hapana road asi kana vaenda kune mota vanobva vatrasaidire wemota nekuti vane mari. Ndakatanga wambonditi ndipe waya kuti ndione kuramba kuti uvhure road ndikati izvozvo ini mari handina. Aiti ndipe waya ndiye munhu wekutitengesera wacho kuti arida $100 kuti paregere kuvhurwa road payadhi penyu kureva kuti vamwe sezvo vakutora side ivo vane mari vanenge vakamupa mari patakatengeserana nakati ndo pamuganhu havo izvozvo vakuchinja kuti ndivhurire vanhu tikati ko unofanira kundikombatseta kana uchida kuti ndivhure ane avoti vanopenga asi kana vavo yese futi wopiwa mari nekuti munhu anodhakwa munhu anogara akadhakwa. Iyo akakutengesera here? Tinoziva kuti kunyange ndatenga hangu pamunhu handiti dzimba dzenyu dzinoita kuti masenzi enyu anaya ariko here kukanzuro yekuti vekukanzuro vanokwanisa kutouya votaura kuti aiwa muganhu uri papapa? Ndatobvako kune vanhu vanoona nezvekuno vakati usavhure papa nekuti isusu tisinoisa marodzi hapana road nevanhu vekukanzuro vakuru vanoona nezvenzvimbo ino ndabvako. Saka vangotaura vari kuofisi ikoko havana kuuya kuno kuti vazotaura vanhu vakateerera? Vati ndizoona sezvo mamuchiuya vati ndione mumwe mupurisa umwe anozouya achiona pasendi pacho tikungamira sei iye mupurisa wekukanzuro ozonotaura okanditengesera chii chamungade kutaura nekuti vamwe vanotaura nyaya kuti nyaya yemuganhu ine makuva pasi hapana chinhu chinenge chakakosha sekuti vanhu vagarisane zvakanaka nekuti isusu vamwe tinouya tinoenda asi imimi ndiri muchange muchigara pano iko zvino izvi kutaura kwamuri kutoita muvakidzani wenyu ari kuchitokisi hatizoziva kuti paanodzoka kana kuti zvichafamba sei chamungade kutaura imimi ngatiti vavakidzani venyu vari kunzwa mashoko enyu zvamuda kutaura kuvavakidzani venyu ndezvekuti kudii? Vese vamakangogara navo kufunga kwenyu sevavakidzani munofanira kugarisana sei? Munofanira kugarisana zvakanaka ende ndaitogarisana funga kuti mu1 room ndogara nesimenti nevana dzevanhu kuvaka kusvika kupedza varara ndinongovapa kutorai rarai naro munozondipa kana mapedza ndaitovati ndichanditi hama dzangu dzepa ndisingazivi kuti vachandipandukira nechitiwo ndione kuchengetedzeka nditozive kuti ipapa achabuda nekuti mwana wangu kuchikoro anga achiti zvanzi baba vamota wangu achiti kutonosunungura munhu yaya wakasungiswa nekupisira mba tikutonomutora nasi tikudzoka naye saka ndizozive kuti zvichafamba sei kana akadzoka. Tikaona pakapiswa paive usiku saka muri kurarama sei nekuti kana pamboitika zvinhu zvakadaro zvinovhundutsa? Ndototya bvunze vanhu vangu handitari ndindopedzisira kurara ndiri pawindo ivo marimwe zuro uye asati asungwa munhu akauya usiku ndakangonzwa kuti kocho apa ndikutarisa ndipapa ndikati ndiani zvanzi ndikudawo fodya nangu atiwa late kuma 11
pandakangovhura window ndichida kuona kuti pana vamwe vanhu here ndakatanga ndadongorera pandaona ari ega pandamukandira fodya yacho nepawindow mangwana acho ndopa wazofuma wachiita hondopa. Chii chamungade kutaura kune vemutemo kuti zvichida pamwe imi munokwanisa kubatsirika kusaidhi remutemo? Saidhi remutemo ndoda kuti ndichengetedzeke panapa, vanhu varege kupfuura nepano. Ndokona usiku chaiyo chaiyo vanouya wototenderera pano. Ukaona munhu akutenderera payadi pako kumateni ungatadzomubvunza kuti uri kuitei, ungatadze kulaita murima hakuna magetsi, tolaita tototukwa iwe mbuka iwe usandilaite iwe tseke tsuka uchihura vana uchengetesa munhu asiri wake vana wototuka nenyaya yekuti ndalaitirei kuti ndione chikuti choko payadi pangu. Saka ndikumbirawo kuti vemutemo vandibatsirewo ndibhavhare ndiisewo security kuvana vangu neupenyu hwangu. Kuvharika kwapo hapa kuyandisisina chandinetsa, ndikavakandibvumidza kuti ndivhare hapa ndigare ndoisa juroho pamba pangu ndochengetedzeka. Iko zvino zvamusati makubvumidzwa kusajurawo? Tinobvumidzwa, saka ndoda kutoisa juroho zvino ndopavari kuramba pacho kuti ndiise. Akuramba kuti muise juroho ndeni? Ndo wacho roda kupinda nemota, roda kupinda neipapa musaise juroho. Zvidhina zvimwe zvamukona zvikutoforomwa ndo basa razvo roda kuti tiise juroho tigare tichengetedze vanhu. Neni wacho handitomborari ndozoerara kwakuedza ndichidya. Tataura zvakare nemuvakidzani ari kuonawo dambudziko riri pakati pevagarisani ava. Atiwe zvakakosha kuti kana dambudziko richinge raitika pakati pevavakidzani rikasike kugadziriswa. Ini ndine makore 3 ndauya mukati menzvimbo ino. Asi makore 3 andauya mukati menzvimbo ino zvechokwadi. Dzimwe nguva pakati peusiku chaunonzwa mai vachichema. Dzimwe nguva havana nguva kuti tozotobuda sema next door kuti tione kuti chii chiri kuitika. Asi unoona mai vari kungoshungurudzwa. Asi nyaya yehombe yavari kushungurudzwa inyaya yemugani. Nesuwo vavakidzani taakutotya kugara nevana vedu just because vamwe vavo vanenge vanawo muzvikwata vanawo varuswa pakubudikidza kutaura mashoko asiriwo kuti chengetedzai vana venyu. Of which vana vakava unogona kuisira mwana poison, asi waisira poison asiri anodya wangu ndiye anozodya. Saka zvinhu zviri kutidya mwoyo, zviri kutishungurudza kuti taakugara nevana vedu takavabata kudai akangobuda wakutoshiya kuziva kuti mwana aenda kupotsvaga mwana. Zvinhu zviri kutibata mukati mehana dzedu kuti dai vemutemo vakwanisa kupa gadziso yekuti kana vanhu vachinge vaita nyaya yakaita seiyoyi yogadziriswa isarebese nguva, ite nguva pfupi yekuti ikagadziriswa yopera ikagadziriswa yopera, pane kuti nyaya iite makore 3. Makore 3 amai zvechokwadi vachingotaura nyaya yemugano inyaya yemugano, nyaya yacho haisi kupera. Saka ndo chikumbiro chatinaso sevavakidzani kuti aiwa nyaya ngaigadziriswe ipere, kana kuri kugarisana vanhu vogarisana mune zvakanaka. Ndio chikumbiro chedu chatinacho. Imi muri muvakidzani muri kuona zviri kuitika pakati pevavakidzani vakagarisana. Chii advice yamungape kana vanhu vagarisana? Tinoziva kuti umwe anenge akabva kumusha kwake kwamurehwa, umwe akabvawo kumusha kwake kwamutoko, tasangana muno muguta tava vavakidzani. Chii vanhu vanofana kugara sei? Chokwadi ichocho vanhu vanofana kugara zvakanaka, asi mukati mekugara zvakanaka uku ndinoona sekuti kutaura kana kutaurirana muchinzwisisana kana muchipanana respect, ndoona sekuti zvinotibatsira kugona kutaurirana nekupanana respect zvinotibatsira. Takapwanya mahwindo vanenge vakatoshtambira hapo kupwanya mahwindo. Mana zvamukuona zvese masikasa vanokanda, vanokanda mahwindo vakamira pa. Kwese uku ndokwarirwa murume wangu nezvitina. Kuchitswanya wakamudonhedzera munomu. Kamudonhedzera munomu muchimba makamutswanya nezvidhina mubamba pedu. Asi munhu wacho haana kusungwa akanzi ngabhadhare faindi asi akatisvikira pamba pedu. Saka naichikumbiro ndikaisa juroho kudeso tesa juroho kusvika uku hapana anenge achakwanisa kupinda panapa zvandisingazivi. Kwese uku kuri kunetsa kwacho kuti vanhu ndivavharire vokwanisa kuchengetedzawo mhuri yangu. Ndikavhara panapa ingobvara kwese kusvika uku panenge achengetedzeka nekuti uku ndokuri kubva nevanhu vacho vanobva so nekuno. Saka ndikaisawo juroho kudai so tesa nenda ndachengetedzawo mhuri yangu ndiri kutambudzika. Ndopakakamba nemoto panapa ndikaketeni ndikabvira ningo mese nemablanketi anga ari pamusoro pewadhiropa akabva atsva nenda karara ipapa ndopanenge ndikaisa mutsoro ndopandaita.